tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Tina zvakare Pastor Trust Mukwada vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Pastor Betera, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Mufundisi Mukwada, kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti iwo Why does God give prophecies? Part 2. Yes, why does God give prophecies? Maybe tisatatotanga mufundisi. Yes. Sezvatakaita muchikamu chakapfuura. Ibvai mangoisira vateereri pachena kuti maprophecies api. Atiri kuburitsa pamusoro wenyaya yokuti why does God give prophecies? Maprophecies atiri kutarisa maprophecies akanyorwa muBible. Semaprophecies ekumubhuku raRevelation, emubhuku raDaniel, ndo maprophecies atiri kutarisa, atiri kukurukura nezvawo. Kwete maprophecies sekutaurika kwazvinoitika mumazuva edu anaya. Mumazuva ano munhu anogona kutosangana naye muchitofamba otokudza kuti ndaprofitwa nezvakadaro, zvinhu zviri kuwanika. But chidzidzo chedu tiri kutarisa maprophecies emuBible, zvikuru sei bhuku raRevelation. Saka mufundisi Mukwada, tiverengerei pana Zvakazarwa 1 vhesi ya 1. Zvakazarwa 1 vhesi 1. Zvakazarwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa naMwari kuti aratidze varanda wake zvinhu izvo zvinofanira kukurumidza kuitwa, akazvituma nomutumwa wake, ndokuzivisa muranda wake Johani. Saka material kana kuti information iri mubhuku razvakazarurwa, Bible riri kuti yakapiwa kuti iziviswe varanda vaMwari. Saka mubvunzo wedu uri kuti pakuzivisa varanda vaMwari, Mwari arida kuti tiita sei? Okay. Pane zvatakakwanisa kuona last muchidzidzo chapfuura, why does God give prophecies part 1. Muchidzidzo chapfuura tainyanya kuona Mwari achipa zvimwe zviprofita zvekuOld Testament. But zvinei zvafundisi toda kunyanya kucherechedza kutangira Jesu atori pano panyika paaive nevadzidzi vake. Ane zvimwe zviprofita zvaaitotaura. Tikaona kuti aida kuti zvivabatsirei, tinobva taziva kuti saka bhuku razvakazarurwa tinofana kuridzidza nenzira ipi. Saka Pastor Rhodzi, vhurai pana John 6 verse 70 to 71. John chapter 6 verse ya 70 to 71. John 6 verse 70. Jesu akapindura akati, handina kukusanangurai imi vane 12 here? Asi mumwe wenyu ndowadhiabhorosi, wakareva Judhasi mwanakomana waSimoni Iskarioti, nokuti ndiye waizomupandukira, waiva mumwe wavane 12. Jesu paari kutaura zvinhu zvafundisi,
anga asati atosvika panguva yacho yekunoroverwa. Panga pachine nguva yakatoti rebei yaipfuura gore. But aivaudza zvichaitika. Pfungwa yekutanga iri yekuti iye Judas wacho aizomutengesa, because chiprofita changa chisina kuti ndiJudasi, asi chaiti pana achatengesa. Saka aive nemukana wokupukunyuka pakutora rupande panyaya iyi. Saka one ari kuudzwa kuti naiye azviprepare kuitira kuti temptation yacho painouya iri kuenderana nezvataurwa izvi, ubva kuti ndo nyaya woenda kurecorrect. Number 2, aivaudza kuti paanozosvika pakutengeswa, vari kurecorrect vasakuunike, voshe kuti chiko chakuitika muupenyu hwaJesu, nekuti vanenge vafanoudzwa in advance. Saka both ways Jesu aizvitaura to prepare them. Amen. Kuti mimi panotaurwa zvichaitika kumberi, maprofesis aya, Mwari anenge achiitira kugadzirira vanhu kuti kana zvaakuzoitika varege kuvhiringika. Vobva pavanofanira kuramba vari. Zvakafanana nekuti muna Daniel pataidzidza paibuda pfungwa yekuti kune vachauraya vatsvene vaMwari. Pavanenge vachivauraya vanenge vachitofunga kuti vari kuitira Mwari favor. Zvine zvatotaurwa chiprofita kaichi. Saka Mwari paanozvitaura ari kuitira kuti usazoti ndaigodi zvaiye zvakaprofitwa waakuuraya vatsvene. Ari kuitira kuti paite mukana wekuti uprepare uende side recorrect. Saka Judas aipiwa mukana wekuenda recorrect, nevamwe vacho futi vaipiwa mukana wekuti pazvinoitika vasakuuniki. Saka zviprofita zvemubhaibheri vanhu vaMwari zvinopiwa kuti munhu uwane mukana paine nguva yekuprepare kuenda paposition iri correct. Ndofunga zviri kujeka Pastor Mukwani. Zvakajeka. Ngatichionai Jesu airamba achitaura nawo. Saka seipapa ataura kuti pane vachandipandukira, handiti haana kusiya pfungwa iyoyo. Pana Matthew chapter 16 ativerengei paverse 13. Matthew 16 verse 13. Jesu akati asvika kumativi enyika yeKesaria Firipo, akabvunza vadzidzi vake akati, vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndianiko? Pavaifamba vachiita zveushumiri, pane Jesu paakaita kunge ambotsauka mumamisha avanga vajaira, ndobva vaenda kwaverengwa namufundisi uko, chaitova chinzvimbo chiri nechekure. Saka ari ikoko kwakaita kakunyarara, vaisivatera vaya vanga vasara. Saka vakaona nguva yekumboti pachavo. Saka pane zvaonekwa naJesu mukurarama kwevadzidzi. Saka ndobva akuvabvunza akati, mumaraini umu patiri kufamba vanhu vari kumboti ndinani? Saka vadzidzi vakabvawo pamhinduro zveshuwa dzaitenderera kusvika vati, ko imimi muri kuti ndinani? Pita anonzi akapa mhinduro yaisa pachena kuti ndimi Mesiyasi, ndimi Kristu. Jesu akatoti shuwa zvinhu zvabatsirwa naBaba vari kudenga. Saka pane pfungwa yaitenderera mazuva iwayo yekuti anova Kristu ndiye Mesaya achauya otibvisa pautongi hwechiRoma hwaiveko nguva iyoyo. Saka vanhu vese vai vakatomirira kuuya kwaKristu yeye anosvobvisa vanhu pasimba reutongi hwevaRoma raiveko. Saka anze yekuti Jesu ndiKristu akagona. Saka Jesu aivavarira manje kuti agadzirise pfungwa iyi kuti Kristu chaiye wemubhaibheri basa rake nderei, versus Kristu ari kufanira kutaurwa mazuva iwayo. Because wavaida ndianouya achiita unge like a political leader oskovabvisa pautongi hwechiRoma. Saka Jesu akaramba achitaura zvimwe zvinhu kuda kukorekta pfungwa iyoyeyo. Hatinzwe pana verse 21 yaMatthew 16. Mateo 16 paverse 21. Kubva panguva iyo Jesu akatanga kuratidza vadzidzi vake kuti unofanira kuenda Jerusarema kundotambudzwa zvizhinji navakuru navaprista vakuru navanyori, nokuurawa nokumutswazve nezuva retatu. Chachiprofita ichi. Jesu akuchitaura nevadzidzi chiri chiprofita. Ari kuziva kuti ivo vari kufunga kuti Kristu kana kuti Mesiya basa rake anofanira kuuya ari like a political leader anosvotibvisa pautongi hwechiRoma. Saka muchiprofita chaJesu akutoti kana muri kufunga leader akadaro,
mwanakomana womunhu chaiye chaiwe mubhaibheri ari kufanira kurambwa, ari kufanira kutsvinyirwa, ari kufanira kuurayiwa, ozomuka nezuva retatu. Munoona kuti pfungwa irida kubuda apa ndeipi? Bhuku razvakazarurwa nezvimwe zviprofita zvese zvinotoziva kuti kune vatendi vanoda Mwari, but view yavo, maonero ezvinofanira kuitwa naMwari haasi kufambirana nezvinototaura bhaibheri. Saka muri kuti mufundisi, kuuya kwechiprofita kunobatsira kukorekta manzwisisire evanhu. Exactly. Kuvabvisa pakunzwisisa kwavainako. Right. Kuti vaende pane chaizvo zviri kuvavarirwa naMwari. Exactly. Right. Especially bhuku razvakazarurwa rinotori nemacorrections akawanda arichaita kuvatendi. Rine macorrections akawanda zvekutoti pfungwa iripo ndeyekutoti patinenge tichifanira kuteerera sezvaiita Jesu apa. Jesu aedza kuti zvamuinazvo kare imbokumurai, imboisai parutivi pfungwa dzamakadzidza dzese kare dzekuti Mesaya aneitei. Mesaya wechokwadi achatambudzwa, ourayiwa, ozomuka. Saka aiedza kuvakorekta. Ivo vaifanira kubvuma kumbosendeka parutivi, Pastor Mukwada, zvavaive nazvo kare sevatendi, voteerera zviri kureva bhaibheri. Kuraizvo kuti muri kuti chiprofita chechokwadi chinofanira kubatsira pfungwa dzedu dzisangoona kusunungurwa kwanhasi. Right. Sekutaura kwamaita kuti vadzidzi vaida mumesiari political zvenguva iyoyo kuti ane mutungamiriri wedu chingoperera paupenyu huno, zoperera paupenyu huno. chiprofita cheshuwa chinofanira kupfuura ipapo kutoonesa nezviri kuseri kwenguva. Exactly. Chinoenda mberi chaiko chotionesa zviri mberi, but pfungwa hombe iripo iri yekuti vanhu ngavave prepared kugashira, vasendeke kaonero kavanga vachiita. Unoziva pauri kutaura nepatsanangura Mukwada kana kuti chiprofita zviri kupiwa naMwari izvi zvinobvisa pfungwa dzevatendi muupenyu hunohu. Right. Kunongedzera paupenyu muumambo hwaMwari. Ndo zvachinotoita ichocho, hachiperere pakungotaura nyaya yanhasi yechingwa iyi. Chinotisimudza kunotitsveta mberi uko. But panenge pachitaurwa zvese izvi pane zvimwe zviri kutariswa naMwari kuti vana vake tinofanira kuita. Vhurai pana John 21 verse 18 na 19. John 21 verse 18 na 19. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, uchiri jaya waizvisunga chiuno, uchifamba kwawaida, asi kana wakwegura uchatambanudza maoko ako, mumwe uchakusunga chiuno achikuisa kwausingadi. Wakareva izvozvo achifananidza kufa kwaizokudza Mwari nako. Zvino wakati areva izvozvo akati kwaari, nditevere. NdiJesu atomuka anga ari kutaura naJohn naPeter. Saka vari kutaura vachitaura kudaro, ndobva apa akakuprofita akapamusoro paPeter, achinongedzera mafiro aizoita Peter, kuti Peter rufu rwake, kunyange vanhu vese vachifa, rufu rwake rwaizouya kwete because of natural cause, rwaitova rufu rwekuti aizoita zvekuurayiwa. Saka ndiJesu angafanoisa chiprofita ichi kuna Peter kuti azive kuti mafiro achaita haazaya ekuti munhu anonzi atsikwa nemota arwara adai, aitova mafiro ekuurayiwa. NdiPeter audzwa zvinhu izvi. Ngatichinzwai Peter aakurarama kutsamba yaakanyora yechipiri pachapter 1 verse 12 to 16. Tinzwe Peter wacho achitaura. 2 Peter 1 verse 12 to 16. 2 Peter chapter 1 verse ya 12. Saka handingaregi kukuyeudzai zvinhu izvi nguva dzose, kunyange muchizviziva henyu, uye makasimba pazvokwadi yamuinayo. Ndinoti zvakanaka kuti ndichiri mutabhenekeri ino ndikumutsei nokukuyeudzai, ndichiziva kuti kubviswa kwetabhenekari yangu kwava pedyo, sezvandakaratidzwa naShe wedu Jesu Kristu. Zvino ndichashingaira kuti mugogona kurangarira zvinhu izvi nguva dzose kana ndaenda, nokuti hatina kutevera ngano dzokufungwa nenjere
nguva yatakakuzivisai simba nokuvuya kwaShe wedu Jesu Kristu, asi takanga tiri vanhu vakaona umambo hwake. Saka Peter akutsanangura manje anga akuona zvairaramika nguva yake. Ndobva ona kuti maforces anga akamutenderedza zvaakutonongedzera kuti ndiri kunourayiwa. Saka ndopaari kubva anyora tsamba iyi kuti varumeka, ndichiri mupenyu kudai, iri kunzi Tabernacle, ari kungorova ndichiri mupenyu wamuri kutoona pamiri kudai, ndisati ndafa. Ari kutoreva ndisati ndafa, regai ndikuudzei zvinhu zvakakosha pakunamata, nekuti nguva yangu yerufu yaapedyo. Ndo zvaari kutaura mundima iyi. Chii chamuratidza kuti yaapedyo? Ari kuona zviri kuitika, ozvienzanisa nezvakaprofitwa naJesu, obva ona kuti very soon ndaakuurayirwa vhangeri. Saka zviri kumupa kupinda mugiya rekuita basa raMwari, sekunge munhu ane nguva yaari kukwereterwa. Ameno ndingaipe mashoko ekuti kudii, kuti chiprofita chiri kumubatsira hawo apa. Chiprofita chiri kumubatsira kuti kumuonesa kuti nguva yekurarama kwake yaapfupi, yasara shoma shoma. Saka chomubatsira zvakare kuti panguva shoma yasara, pane basa rofanira kuitiwa asati asiya nyika inoyi. Saka obva anzwa shungu nekubva aronga kuti ndoda kukurumidzisa kuita zvandiri kufanira kuita ndisati ndapfuwa. Satanzwa kamwe ndaona mukwana wana utaura. Uye taurai pfungwa yemwina yemufundisi. Ndobvunza kuti Peter arita sekutogashira kuti akufa. Hazvina kundiso here zvinhu izvi zvine zvakaprofitwa naMwari? Mukuti kudidzokai futi tinzwa kuti hapana here zvaigoneka kuita kuti apuwe kundiso kuti asafa? pfungwa yemufundisi tingaite munomere, because ndiri kunzwa paari kuti kundiso ka. Zvoda kurerekera kune zviya zvekuti vanhu pavanogona kuti vari mumaraini votyisidzirwa kana kuudzwa kunzi ndiri kuona gomba, zvomuvhundutsa wobva anzi but tinogona kukubatsira nekundiso kuti gomba risununguke. Ndopfungwa yamunoda kutaura kai? Aiwa. Vateereri, patiri kutaura kuti why does God give prophecies, tiri kureva uprofita hwemubhaibheri, kwete dzimwe nyaya dzinogona kudaro dzichitaurika kumaraini kwamuri dzogona kunzi nevanhu chiprofita. Tiri kutaura chiprofita chaicho chemubhaibheri. Hongu vanhu vese vainzi vanofa. Uprofita hwenyaya pana Peter huri pakuti aiva audzwa kafiro kacho, but iye semunhu ari kuziva akaziva kuti ukaudzwa chinhu in advance Mwari ari kutigadzirira. Saka kwatiri ikoko ngatigadzirirei. Ndo zvimwe zviri kuvavarirwa nebhuku razvakazarurwa. Regai timbonzwa kambo tuye toenderera mberi nechidzidzo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.
nichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, chiripo chiremba kudenga, chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika, kumusha wake watenzi, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Why does God give prophecies part 2? Mwari anopa zviprofita pane zvataona chekutanga kuti tigadzirire, Right. kuitira kuti nekuti nhoroondo yepanyika pano ine mativi mairi, rekwamwari nerewokwaipa. Munhu usazoti zvakaprofitwa saka ndawanikwa kune risiriro. Kupiwa nguva iripo kuti munhu uite sarudzo. Chimwe chaanozviitira kubvisa pfungwa dzinogona kuva dziri muvatendi, vanhu vari kutoti vari kunamata asi vakabata zvisirizvo. Opa macorrections kuburikidza nechiprofita. Chechitatu chataona kuti tione kuti nguva inenge yafamba zvakadii, zvotimutsa kuita basa raMwari sezvakaitika pana Pita. Toda kuti tiongorore papfungwa imwe chete. Jesu yairamba achiti ndichanourayiwa, ndotambudzwa, ndozomuka nezuva retatu. Ivo vachifunga kuti Mesaya wechokwadi is a political leader. Pfungwa iyoyo paaikurukura navo akaramba achidzokorodza. Aida kuti ibatwe stereki, especially papfungwa yekuti, because ivo vaifunga kuti Mesaya is a political leader anditi, but pfungwa iya inobuda ndekutoti Mesaya wechokwadi aifana kufa omuka. Saka papfungwa yekufa iyi pane zvimwe zvaaida futi kuti vabate. Ndo zviri zviprofita zvese, hazviignore nyaya yerufu nekumuka kwevakafa, even bhuku razvakazarurwa. Pfungwa iyo muchaona tichasangana nayo stereki. Saka Jesu akada futi kuti ibva yajeka achine vadzidzi kuti yakamira sei nyaya yerufu, because ndiye aitaura ndichafa ndomuka. Saka chinhu chaisajekera vadzidzi. Saka toda tiende pana Luke 9, mfundisi mukwada, verengai verse 30 ne31. Luke 9 verse 13 verse 31. Zvinotarira varume vaviri wana Mozisi naEriya vakaonekwa vachitaurirana naye, vakaonekwa vachibwinya, vakataura zvokuenda kwake kwaakanga ondopedzisira paJerusarema. Saka zviri kuitika panapa, vadzidzi vabvunzwa kuti vanhu vari kuti ndinani, Pita azoti ndimi Mesiya, ndimi Kristu. Akabva aenda navo mugomo, chirungu rinenge chiti Mount of Transfiguration. Zvii zvakaitika vari mugomo aine vadzidzi ava vatatu vari mugomo vachinamata. Hanzi appearance yaJesu yakashandurwa, zviya zvekupenya zviya izviya. Bhaibheri rine matsanangura rinoita kuti aipenya zvakanyanyisa. Hanzi gore ndobva raskovafukidza vadzidzi naJesu. Hanzi pakapatikana Pita, vakabva vaona pakamira Elijah, ndobva vaona futi pakamira pasaidi paJesu paina Moses. Vari 3 varume vaya, kuti Jesu pakati, kumwe koti Moses, kumwe koti Elijah, vakavharwa vari mugore riya iri. Saka vakavharwa kudaro, toda kutiona kuti chii chaida kuburitswa ipapapo pachiitiko icho chaicho. Saka timboona varume vairava
zvatinoziva nezvavo. Ngatitange taona Mozisi. Okay. Mozisi tikaverenga vafundisi kuna Deuteronomy 34 ndo paakafa. But Pastor Rhodzi ndoda kuti muverenge Jude verse 9. Okay. Jude verse 9. Jude verse ya 9. Asi Mikaeri mutumwa mukuru, nguva yaakarwa naDhiabhorosi, akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, asi wakati Ishe ngaakurayire. Saka Mozisi akaonekwa akamira naJesu. Bhaibheri rinoti akafa, but akazomutswa naMikaeri. Mikaeri ndiJesu, takazvidzidza vafundisi. Vateereri takazvidzidza, handicho chidzidzo chanhasi. Mikaeri ndiJesu. Saka Mozisi akasvika pakumutswa, saka ari kudenga. Ngatichionai pana Elijah. Yes. Pari kuonekwa Mozisi waitori mutumbi wake ere iyawo yawo waitozikanwa asati afa kuti ndi Mozisi ikati vakatoya miiri chaiyo, because Jesu aitwa changa changoshandurwa pavarika kubwinya glory yevenge vafuga, but vaitova vanhu vekutoti dai Pita akasimukaka aitonoguma kudai aitobatika. Ndosaka Pita akazoti ndibvumirei ndigadzire matende 3. Rimwe ramunopinda imi Jesu, rimwe rinopinda Eria, rimwe rinopinda Mozisi. Saka waitovaona nemuviri. Mufundisi Rhodzi vari kupedzisa nyaya iyoyo yekuti mukaiverenga kuna Luke 9 nekuna Matthew, paitika chiitiko ichi. Pita ndiye akatozoti tadii kugadzira matende 3, saka haugadzirire tende chinhu chisiri real. Saka aitova Mozisi chaiye naEria, vanhu chaivo. Saka ndoda kuti muchiverenga mufundisi pana 2 Kings chapter 2 verse 11 tichinzwa about Elijah. Mufundisi vatiudza about Moses, toda kunzwa about Elijah. Madzimambo wechipiri chapter 2 verse 11. Zvino wakati wachifamba wachingotaurirana havo, ngoro yomoto namabhiza omoto zvikasvika zvikavaparadzanisa ivo vaviri. Eria akakwira kudenga nechinyamupupuri. Mainzwa nyaya vateereri, mainzwa here nyaya. Eria akaenda kudenga ndo kwaari, but akaenda asina kumbofa, asina kumboona rufu. Mozisi tanzwa kuti akamutswa naMichael naJesu ari kudenga, but Mozisi akatoita kumutswa kubva muguva. Mozisi akambofa. Saka paiti Jesu, Mozisi naEria. Nepfungwa yandapedzisa kutaura kuvateereri mabatei, ndoda kuti mungodzoka paiti Jesu, Mozisi naEria. Nezvimiro zvamaona zvaMozisi naEria maonei? Sorry, ndakungokufutai muno mustudio. Maonei vafundisi? Zviriita sekuti Mozisi ari kumiririra vanhu akafa chizwa chazomutswa, then Eria achimirira vapenyu asina kumboravira rufu. Ameno kandafa bakanaka. Ndizvozvo, because ndaida kuti zvijeke kutika Jesu aitaura nyaya yekuti ndiri kunofa ndozomuka after 3 days. Ende kubva pamaverenga kuna Luke yabva yanzi varume avairi pavakaonekwa vachitaura naJesu vaitotaura nyaya iyoyo yekuJerusarema, yekunofa kwake nekumuka kwake. Ende ndobva tabva taona kuti varume vacho vari 3. Mumwe wacho akafa akatombomuka akamutswa naJesu, mumwe haana kumbobvira afa, pobva paita iye Jesu. Saka chii chiri kubuda apa vafundisi? Pari kunobuda kuti panyaya yerufu pachazouya Jesu. Maybe ndaakumanya mirai timbopamira ipapapo, hatimbonzwa ipegore rakavafukidza. Toda kuti tiende nayo mbicha nambicha. Inzwai vateereri, mugomo pakaonekwa varume avairi vaina Jesu ka, Bhaibheri ratanga rati kune gore rakavafukidza vese. Toda kuona kuti gore iri igore iri remvura yekunaya here. Handei pana Mabasa 1 verse 9 to 11. Mufundisi Rhodzi tiverengere ipapo. Mabasa 1 verse ya 9. Zvino wakati areva izvozvi akakwidzwa, vachitaririra gore rikamubvisa vakasasomuona. Zvino vachitarisisa kudenga iye achikwira, tarira varume vaviri vamira navo vakafuka nguo chena. Ivo vakati, varume veGarirea, makamirireiko makatarisa kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri akakwidzwa kudenga uchauya saizvozvo
sezvamamuona achienda kudenga. Right. Pandiri kuda ndepegore rakamubvisa iri vakasazamuona. Igore ripi iri pasi? Ndimaverenga ndima iyoyo. Gore iri kana muchinatsokuverenga changa chiri chaunga chengirozi. Okay. Saka ingirozi dzakauya dzakapfeka zvichena ndokumuchingamidza achikwira mudenga. Ndo pakazobva dzimwe mbiri dziri kunzi varume vakanga vakapfeka zvichena. Dzimwe ngirozi mbiri dzakatobva muboka iroro. Saka igore rengirozi kana kuti iboka rengirozi riri kuoneka segore. Tinoda kutenda. Ndo mhinduro yechokwadi yapiwa namufundisi. Inotsinirwa pana Zvakazarwa 1 vhesi ya 7. Mufundisi mukwada vachativerengera Zvakazarwa 1 vhesi ya 7. Zvakazarwa 1 verse 7. Tarirai unouya namakore, meso ose achamuona, naiwo wakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema. Hongo, amen. Saka ari kunzi anouya nemakore, manzwa kuti padzokorwa ka. Saka panouya Jesu vadikani vafundisi, panouya Jesu achaperekedzwa nechaunga chengirozi. Right. Ndo chiri kunzi tarirai anouya nemakore. Saka gore taona kuti chaive chii? Chaive chaunga chengirozi. Saka tichidzoka kugomo kuya kwakaonekwa Mozisi naEriya. Kuri kunzi Jesu paainamata nevadzidzi vatatu ava, gore rakavafukidza. Gore iri ranga risiri iri redu remaclouds aya. Aiwa. Chaive chaunga chakauya kusopoteredza gomo chengirozi. Ndobva pabva paonekwa Mozisi, uya wekumbofa, ndobva amutswa. Ndobva paonekwa Eriya, uya asina kumbobvira akafa asi ari kudenga. Vatori vanhu chaivo. Saka zvainonongedzera kuti kudii zvinizvi? Zvainonongedzera kuti panyaya yerufu yaitaurwa naJesu yairamba kugamuchirwa nevadzidzi, because ivo vaiona Mesiya ari munhu asingafe, a political leader. Vaiudzwa kunzi aiwa Jesu ari kutonofa, even imi munonofa. But panyaya yerufu magumo acho kune rumuko. Vachasvikirwa naJesu vakafa vari mumakuva asi vachitenda, vanomirirwa naMozisi vachamutswa. Jesu paachauya aine chaunga chengirozi, osvika kuine vamwe vanhu vapenyu vari vatendi, naivo futi vachatorwa. Saka zvaitika ndo vari kumirirwa naEriya. Saka zvakaitwa pagomo apa yaive sembo, totiine shona pastor, yaive isembo yekuti pachauya Jesu umambo hwake munenge muina nani. Achauya nengirozi, paine boka riri kumirirwa naMozisi neboka riri kumirirwa naEriya. Zvorevei? Achauya nengirozi, vatendi vakafa vachamutswa, vatendi vanowanikwa vari vapenyu vese vobva vakumbana naJesu. Yaive sempo. Tingati nzwise kuti akavaravidza zviri mberi zvavachazoona zvichazoitika. Akafanovaratidza kachidimbukazvo. Akavaratidza kachidimbu. Saka chiprofita ichi zvakatoitika pagomo izvi vateereri, nekumwe kutaura chaive chiprofita. NdiJesu ari kufanodhonza meso evadzidzi kuvaratidza zvazvichave musi waachauya, kuti achauya nengirozi, ngirozi dzomuperekedza, vakafa vachitenda vachamutswa, ndo vamirirwa naMozisi. Vanowanikwa vari vapenyu vachitenda vese vachaponeswa, ndo vari kumirirwa naElijah asina kumbobvira akafa. Maybe ngaibude pana vaTesalonika, ndizvoka? Ativerengei pana vaTesalonika okutanga chapter 4 verse 15 to 18. Vateereri nyatsoteererai munzwe mapoka achakumbana naJesu paanouya. Musakanganwa kuti panenge paine ngirozi. Iverengei mufundisi. vaTesalonika okutanga chapter 4 verse 15 to 18. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuya kwaShe hatingatongotangiri wakavata, nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, wakafa muna Kristu wachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete nawo mumakore, kuti tichingamidze Ishe mudenga
naizvozvo tichawana She nguva dzose. Naizvozvo nyaradzanai namashoko ava. Saka zviri kunzi isu vapenyu vakasara ndo boka riri kumirirwa naElijah, vanowanikwa vari vapenyu panouya Jesu. Ndo vari kunzi hatingatongotangire vakavata, kureva kuti hatisi kuzotangira boka riri kumirirwa naMozisi. Mozisi ari kumirira api? Ari kumirira vatendi vakafa Jesu asati auya. Saka hapana rimwe boka richatangira rimwe. Ndosaka maona pagomo Elijah naMozisi varipo vese. Saka vakafa vachitenda pavanomutswa vari kubva vabatana nevari kutenda vanowanikwa vari vapenyu. Ngirozi chaunga chengirozi dzovakokorodza vobva vachingamidzana naShe. Pfungwa iyi yakakosherei patiri kudzidza bhuku razvakazarurwa, Pastor Rhodes? Pfungwa iyi kana tichienda mubhuku razvakazarurwa, Mwari anodisa kuti vatende vasanyanye kuisa pfungwa dzavo mune zvapanyika pano. Pfungwa ngadziende kuumambo hwaMwari huri kumberi, huchauya, ndo hwatakavimbiswa. Tinorarama hedu tichipfuura nemunyika inoyi, asi tinofanira kunyanya kuisa pfungwa dzedu paupenyu hunouya, kuti pano pasi muupenyu hunohu, chero tiri vatendi, chero takarurama, tinogona kusangana nezvinonetsa, tinogona kusangana nendufu, nezvimwewo zvinowanikwa munyika yakatukwa. Asi Mwari vanoda kuti tisarase tariro kana tapinda mune zvinonetsa. Kunyangwe tatarisana nerufu, ngatizive kuti kumberi uko tichamutswa. Kana tafirwa, vakafa vedu vachamutswa, tosangana navo. Ndo imwe pfungwa homberi mubhuku razvakazarurwa yekumutswa kwevakafa vanenge vachitenda kuna. Imi mufundisi ndimambobvunza, ndoda kuti muzvipindure zvino. Mamabvunza mukati vana Eria ava vaitova mitumbi here chaivo? Mufundisi Rhodes vakapindura vakati aiwa, dai yanga isiri mitumbi paisazonzi ngativakei matumba 3. Ndokumbirwa tisatanzwa kambotaurai nevateereri muchiisa pachena kuti vanhu vachamutswa vari muchimiro chipi papfungwa yamamabvunza imi. Zvandazobata ndezvekuti vanhu vanomutswa vari muchimiro chavanhu chaicho, waine mitumbi vachitobatika nekuti waona tobva taziva kuti uyu ndinhingi uyu. Hapana chinenge chambochinja. Unenge uchitozikanwa kuti ndinhingi, but unenge wangone a glorified body. But iri kutoona kuti ndimukoma Rhodes avo ndimairumbidza yavo. Inini ndakatomirira zuva iroro, ndina vadikani vakawanda vakandisiya vandiri kungohopa kuti vaitenda muna Mwari. Even inini wacho ndopane shungu dzangu dzekuti rufu ruchindiwana dai ndikafa ndiri ndakanyorwa mubhuku reupenyu. The Great Resurrection Day inotipa tariro. Regai timbonzwa kambo, tiri muchidzidzo chiri kuti why does God give prophecies? Tesetai tasewai tapumuka kure, ndingaona senyinzira yekuwa mudanga. Ndirinzira ini umenyu auyi kuna Baba usineni. Ini umenyu auyi kuna Baba usineni. Ndatenderezwa nenamo Mwari anondinzwa. Apo wazhinji wachema ndoziwa senyidi. Ndirinzira ini upenyu auyi kuna Baba usineni. Ndirinzira ini upenyu auyi kuna Baba usineni. Kuna Kristu nzira nedi andichapumuki. Ondiisa kuna Baba
umusha wembiri, ndiri nzira, ndiri upenyu, auyi kuna Baba sineni, ndiri nzira, ndiri upenyu, auyi kuna Baba sineni, ndiri nzira, ndiri upenyu, auyi kuna Baba sineni. Tinokuchikamizai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Why does God give prophecies? Part 2. Taona muzvikamu zvapfuura, pfungwa iri kuramba ichingotenderera pakuti Mwari vanoda kuti vanhu tariro isapere, kunyangwe tapinda panguva dzakaoma, kunyangwe mberi uko patinodzidza bhuku razvakazarurwa kuchizobuda pachena kuti kune nguva dzakaoma dzichapinda vatendi. Mwari anoda kuti tirambe takabatirira. Toda kutenda mufundisi. Papfungwa yatiringotarisa Jesu aine vadzidzi, yatanga ati mwanakomana womunhu acharambwa, ourayiwa, omuka nezuva retatu. Haana kuisiya ipapo kuti ndairatidza pagomo, taiita unge drama, nzwisa yai. Akaramba achiidzokorora. Right. Pana Mateo 17 verse 22. Wani wenyu ngativerengero, Pastor Mukwada, iverenge Mateo 17 verse 22. Mateo 17 verse 22. Zvino wachafamba muGarirea, Jesu akati kwavari, mwanakomana womunhu uchabva woiswa mumaoko avanhu. Right. Kana mamakateerera vafundisi, pekutanga paya hanzi nyaya vaive kupi? KuKesaria Filipai. Ndo kugomo kuya kwazvazodai. Saka apa pakunzi vatozodzoka, vari kufamba muGarirea, Jesu ndobva adzokorora futi nyaya imwe chete nekuti achaiswa kune vatambudzi. Vomutambudza, ofa, ozomuka. Sei ari kuidzokorora vafundisi? Vatende vanga variko panguva iyi ivo vainzwisa kuti Mesiya ari kuuya. Right. Asi Mesiya wavaitarisira aive musununguri kubva muutongi hwechiRoma. Right. Ndiye Mesiya wavaida. Okay. Saka Jesu airamba achidzokorora pfungwa yekuti Mesiya wamuri kutarisira haasiri iye unowu. Okay. Unowu achatonotambudzwa iye, otourawa. Ndo pfungwa yaida kuramba achigadzirisa, achikorekta manzwisisiro ava aMesiya. Right. Saka mukudzidza futi bhuku razvakazarurwa fundisi nemuateereri, ndo kaitiro kaMwari ane pfungwa dzaacharamba achidzokorora mubhuku iroro. Ari kudzidzokororei? Chekutotanga ndechongoti tizvibate. But zvimwe zvacho ari kutoziva kuti vatendi vakawanda tine patakabata maonero atinoita malast day events asiriwo. Ameno kuti ndatsanangura zvakanaka here kuti mutanda wakabata vatendi vakawanda patinotaura zvemazuva ekupedzisira hapaziripo. Saka Mwari anoramba achida kupa dzokorora. Maendesa enyu kumazuva ekupedzisira asi tisatombosvika kumazuva ekupedzisira mufundisi. Right. Unoona kuti vatendi vazhinji kana vakadaidzwa kuchechi chavanotarisira kubatsirwa paupenyu hunohu. Izvo zvokuti upenyu husingaperi vanhu vazhinji pfungwa dzavo hadzitange kumhanyira ikoko. Vanoda kunoshandirwa pazvino izvi, ndizvozvo batsirwa kuti vawane zvikwanisiro zveupenyu hunohu. Ndo zvinowanzo kutsvagwa izvozvo. Saka bhuku razvakazarurwa rinoda kubvisa pfungwa dzevatendi pazvikwanisiro zvanhasi, paupenyu hwanhasi, kuti tiri kupfuura nemahuri, asi kumberi uko pane zvazvichave. Mabva mandiyaukidza nhare dzandinombosangana nadzo dzinobva kuvateereri. Vamwe vanenge vachiti munobatsira vasina mbereko here? Anobvunza mufundisi, munobatsira vari kutsvaga mabasa here?
havasi kureva kuti mune maconnections, vanenge vasingaroti mune kukambani kwamuri kuziva kuri kudiwa vanhu here, pavanenge vati munobatsirwa here vari kutsvaga mabasa. Ini ndakutowanzwisa, musapindure, mungapindure zvisiriso. Ini ndakutowanzwisa zvavanenge vachireva, but ndada pfungwa yamataura yekuti vazhinji zveshuwa vakatyokera kubatsirwa zvazvino. Kwavari chinamato chese ndo pachiri. Muono uyu uri kubuda mubhaibheri weupenyu huri mberi unenge usipo, usina kuwanda. Ndaona mamuda kutaura mufundisi. Saka ndiri kubata sekuti muri kuti chiri kuita kuti Jesu aramba achidzokorora nekutsimbidzira, right, ndechekuti upenyu hwekunamata hwechikristu hwakazara dzimwe nguva nhamo nematambudziko, zvekuti kana Jesu akanyarara kusataura nesu munguva iyoyo, vazhinji tinorasa kutenda. Sazvoda kuramba zvichitsimbidzirwa, zvichidzokororwa nekudzokororwa, because pfungwa dzoenda senge dzinotadza kutonyasodhonza zvakanaka kana wawirwa nedambudziko. Kana wawirwa nedambudziko, mavhesi andirogona kutomboparidza kana kwino wafirwa, right, kana indazofirwa anogona kuanoreva. Saka Jesu anoramba achidzokorora mani, arida kukatanura pfungwa kuti pane zvazvino zvino dzibve dziende uko, because ivo hadzidzi pfungwa yavo yaive yamesiya ari musununguri panhamu yenguva iyoyo. Iye aivaratidza mesiya musununguri wezvese nekusingaperi. Saka pazvaidzokorwa kudai, onai chinhu chiri unfortunate wafundisi, vadzidzi vaitadzawo zvibata. Jesu akazvitaura, ndobva vanoita zvekuekta vari mugomo, achiradza magumo azvo pakaonekwa Mozisi naEriya. Ndobva adzokorora vaakuGarirea. Pane tsamba dzimwe dzakawanda dzaakaramba achidzokorora, havana kuzvibata, zvekuti achatambudzwa, ofa, omuka. Pandoda kuti muone from the side rekuenemies camp kuti vaive vavengi vaJesu vaibata sei nyaya yezviprofita zvaaitaura. Vhurai pana Matthew 27 mufundisi rodzi, verse 62 to 65. Mateo 27 kubva pavhesi ya 62. Fume mangwana ndiro zuva raiteera, zuva rokugadzirira. Vaprista vakuru navaFarisi vakaungana kuna Pirato vakati, Ishe, tinorangarira kuti munyengeri uyu achiri mupenyu akati, mazuva matatu apfuura ndichamuka. Saka rayirai kuti bwiro huchengetwe kusvikira pazuva retatu, kuti vadzidzi varege kuuya kumuba vagoti kuvanhu, wakamutswa kuvakafa, kurashika kwokupedzisira kukazopfuura kwokutanga. Pirato akati kwavari, imi muna varindi, endai muhuchengete sezvamunoziva. Mazvonero vateerere kuti zvaiprofitwa naJesu, it was very plain. Zvaive pachena zvekutoti mhandu dzacho dzakazvibata. It was very plain kuti ari kutoreva kuti muchinda achamuka uyu after such a period. But vadzidzi vakavanawo zvibata. Ndo papfungwa yatanga tiri kutenderai kuti chiri kuita kuti vasazvibate vane, sorry ndise kachirungu, munowanzonditi kandoda tuchirungu, saka ndautopota ndichikumbira mvumo. Vaive nemapreconceived ideas. Mukutenda kwavo vane zvavanga vakatowaridza, vototi ndo zvazviri. Mesiya achatisunungura kuutongi hwechiroma. Saka even zviri kutsanangurwa kuda kukatanura pfungwa iyi, vairamba vakatyokera mairi, but maenemies akatozvibata. Saka muchiona kuti pane zvinhu pastor zvichadzokororeka mubhuku razvakazarurwa, zvekuti munhu akaramba akatyokera pane zvaari kufunga kuti ndizvo zvichaitika mazuva ekupedzisira, anorasika. Ndiri kutozeza kuti ndeitambanudza sei, but pandinotenderera muvatendi ukanzwa vachitaura mazuva ekupedzisira, pane mavara anonyanya kushandiswa. Vanenge vachitaura mark of the beast, 666, rapture, Armageddon. Vatendi vanenge vachitaura mavara esaya. But unoona kuti matauriro avari kuita nyaya yeArmageddon, matauriro avari kuita nyaya yeIsraeri, ye666, yemark of the beast, unoona kuti pane hwaro hwavakatowaridza kare, wekutoti dzimwe ngonotoona kuti regai zviprofita zvazvakazarurwa zvidzokorore kuedza kukatanura vanhu vabviswe ipapo, lest zviprofita zvinozadziswa ivo vakazvimirira, because vanenge vakatyokera mune yavari kufunga ndo Armageddon, isiriyo according to the Bible. Saka Mwari anopa zviprofita kutibatsira kuti tiende pari correct.
amen nokuti zvabatika kapa zviri zvakajeka kaizvo. Yeah. Ngatichionai vaive mhandu dzajesu vaichibata chiprofita ichi vakabva vatongochibata one naone ndobva vanesa masoja kuti achengetedze guva. Ngatichionai kuti ivo vadzidzi vadzokororwa ndobva vatopiwa nemuenzaniso pagomo. Jesu wacho azomuka vanga vazvibata here pana John 20 ndima yacho yakati rebei vateereri nyatsoteererai mufundisi vachaiverenga kubva vhesi 1 kusvika pavhesi 9. John chapter 20 verse 1 to 9. John 20 verse 1 kusvikira pa9. Zvino nomusi wekutanga wevhiki Maria Magadharena wakaenda kubwiro mangwanani kuchakasviba. Akaona ibwe rabviswa pabwiro. Akamhanya akaenda kuna Simon Petro nokuno mumwe mudzidzi waidikanwa naJesu. Akati kwavari, vabvisa Ishe mubwiro, hatizivi pawakamuisa. Zvino Petro akabuda nouya mumwe mudzidzi wakaenda kubwiro. Wakamhanya wose vari wawiri. Uya mumwe mudzidzi akamhanya akakunda Petro. Akatanga kusvika pabwiro. Akakotama achidongorera. Akaona micheka iri pasi asi haana kupinda. Zvino Simon Petro akasvikawo akapinda mubwiro. Akaona micheka iri pasi nomucheka muduku wakanga uri mumusoro wake usati uri kune imwe micheka asi wakapetwa uri pamwe woga. Zvino uya mumwe mudzidzi akapindawo, iye wakanga asvika pabwiro akaona akatenda, nokuti wakanga wachigere kunzwisisa rugwaro runoti unofanira kumuka kuwakafa. Mufundisi Rhodes, vanga vabhilivhe here nyaya yavaidzokororerwa iyayi? Vanga vasati vanzwisisa ndozvitaura Bhaibheri kuti pavakaenda muguva zvaitova netso chiri kumboitika panapa vachitarisa kudaizvo, but mhandu dzadzaibata kare nyaya. Chakonzera kudaro vane dzidziso yavachikokera iri wrong. Ivo vari vatendi. Ipapo apo tsvagai mavara mufundisi mutaure nevateereri vedu. Kune vateereri uku vari kutoshingaira kunamata, but pane paukuti unonyatsoona kuti dzidziso yakabatwa ikai munhu dai amboisa parutivi ouya kuzodzidza bhuku razvakazarurwa nemaindi iri kuita kunge iri blank yekuti anyatsoti Mwari ndibatsirei. Zvinhu izvi tinombozvitaura kuchechi, but zvinogona kunditadzisa kuponeswa. Muruda kuti kunyatsoti kudii? Ameno, yedzai kukurudzira. Unoziva kuti Caston pauri kutaura ipapo vatendi manje mukati mevatendi hamuna kuzvininipisa kwakadaro. Uchaona kuti munhu haadi kusendeka pfungwa dzaakabva nadzo kuti ati Mwari ndipei zvamuri kuda pachidzidzo chandiri kunoteerera ichi. Munhu anouya angori naizvozvo, chero adzidziswa anoda kuzvisairira pasaidi. Saka idi pakunamata panoda mwoyo wokuzvirereka wokuti Mwari ndibatsirei. Tikaenda nemweya iwoyo tinobatsirika. Sori kuti ndichatora nguva papfungwa yamataura pane zvandabva ndafunga panyaya yekuchengeta mitemo yaMwari. Takamboita zvidzidzoko ndada pfungwa yamati panoda kuzvininipisa woti Mwari ndibatsirei. Pane vhesi riri kuna zvakazarurwa rinoti ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanotenda muna Jesu vachichengeta mitemo yake. Vhesi yari kutoreva mazuva ekupedzisira kuti vachanzi masaints, vanhu vanenge vaine faith in Jesus vachichengeta mitemo. But munhu munoziva kuti munhu akasazvidzikisira kuzvininipisa kuti ndibatsirei, unogona kutonzwa ita kuti mutemo hauna basa. Kwete kuti atanga akadaro, idzidziso yaanenge akawana kare, but yaifanira kumuchechutsa kuti pari kutoya Jesu vanhu vari kuenda kudenga vari kutonzi vanochengeta mitemo. But because haasuda kungoti ambozvininipisa kuti anyatsoti panyaya yemutemo iyi pakamira sei, anoramba achikakavara mufundisi. Ndosaka muri kuona vadzidzi vari kusvika pakuramba vasingabvume zvinhu zvatotendwa nema-enemies. Ngatichizoonai Jesu akuenda kudenga. Matthew 28 ativerenge verse 16 to 17. Mateo 28 verse ya 16. Yes. Zvino vadzidzi vane 11 vakaenda Garireya kugomo ravakarayirwa naJesu. Vakati vachimuona vakamunamata, asi vamwe vakanyunyuta. Muri kuona here kuti Jesu kusvikira akutoenda kudenga, because pana Matthew 28 ndo paaitoonekana navo. Akatoenda vamwe vaine doubting, ndo yanzi kunyunyuta.
vasitorinyatsoziva kuti ndiye Jesu here uyu angamuke kuvakafa here. But ndibatsirei, vakazoramba vakadaro here varumama? Zvakazochinja kabhozi, kana taakuna mabasa unoona vaakupisa vachitaura kuti Jesu anotsoka uyu. Chakavabatsira chiverengai John 14 verse 29. John 14 verse 29. John 14 verse 29. Yes. Zvino ndakuudzai zvisati zvaitika kuti musi wazvinoitika mugodenda. Chimwe chakavabatsira kuti vakazoita review vakuona zveshuwa akaramba akaenda muguva akamuka. Saka kuzadzikiswa kwemaevents kwakazonoti mupfungwa ndobva vadzoka. Saka even right now tichirarama vateereri, pane zvinhu zviri kuzadziswa munhoroondo yenyika zvokuti kana ungori munhu asiri kutenda mushoko rebhaibheri, Mwari akatoti, Mwari ndakazvitaura kuti kana zvoitika mutende, chii chamuchiri kumirira vateereri? Pane zvamuri kutoona, handingakubvunzei kwamuri, mega zvamuri kuona kuti nguva yafamba. Saka chitendai, uyai kuna Mwari. Boka rekuti rinodhauta rinoponeseka, ndo zvataona. Pane mapoka 2 andauda kuti tingoverenga tione kwavateereri. Ari dangerous kuti vateereri vapinde muboka iroro. Luke 17 verse 26 na 27. Mumwe wenyu obata 2 Peter 3 verse 3 na 4. Luke 17 pa verse 26. Yes. Sezvo zvakanga zvakaita nemazuva aNoa, ndizvo zvazvichaitawo namazuva omwanakomana womunhu. Vaidya nokunwa, nokuwana nokuwaniswa, kusvikira zuva rakapinda Noa muareka, mvura zhinji ikasvika ikaparadza vose. Ava ndevanotoignora. Zvinoda nyama zviri kukunda zviri kudiwa neshoko raMwari. Tisawanikwe paboka rakadaro. Rimwe boka futi 2 Peter 3 verse 3 to 4. 2 Peter 3 verse 3 kusvikira pa 4. Pakutanga muzive henyu chinhu ichi, kuti pamazuva okupedzisira waseki wachauya wachiseka, wachifamba nokuchiwa kwawo, wachiti, chipikirwa chokuya kwake chiripiko zvino? Nokuti kubva pakuparara kwamadzibaba zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvazvakanga zvakaita kubva pakutanga kwokusikwa. Onekai vateereri vedu, iboka rechitura taurwa revanotoseka kutonyomba nyaya dzechechi. Onekai vateereri, dikani musawanikwe paboka rinoseka nekushora zvinhu zvaMwari. Satani anodyara dzimwe pfungwa dzokuti hondo dzaingoveko, nzara dzaingoveko. Mweya wekushora unodyarwa naSatani. Iti Mwari, batsirai hana yangu kurova kana muchidzidza zvinhu. Tichadzidza zvinhu zvakawanda mubhuku razvakazarurwa. Iyi inzira yekungotigadzirira kuti kana taakuzvidzidza tiwanikwe zvichiumba kutenda matiri, nekuti korekta zvimwe zvatanga tiri padivi mukunzwisisa kwedu. Mwari vatitungamirire, tibatei panhare dzinotevera kuitira kuti tirambe tichibatsirana mukudzidza kwedu shoko iri. 0774 561 181 0774 561 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira.